brain dzinenge dzakurasa. I think ngozi yagudo yakumuka. Brain dzinenge dzakutaika because hazvisiri zvega izvi. Kana murume wacho unongomuona kuti idununu arume chaiwo unobva waitwa chituta kudaro. Haingoni wanga wapiwa porridge wadya here. Pane zviri kuitika pane murume uya zvikuru zvekuti vanhu vekwamunetsiwa mukasafambaka anongofa ari chituta kudaro. Waitwa sei naingoni? Wamanikidzwa. Kana yetaira unongoona kuti izimukeya. Kuita sei koko mukadzi mukuru? Song iri kunakidza wakutoiipisa. What I ordered, the vessels what I got.